Thank you so much, viewers, for joining us here on Chibanda Media. My name is Sylvester Tafumane. Ndinoshandira kuSly Media. Sinasindadaidzwa kuno kuchibanda media kuti timbokurukura tichikurukura nyaya dziri kuitika, topical issues that are happening within the areas that we are living in. And out of these topics, sometimes we cannot, it's not all the times, we cannot leave the body of Christ asking them to come and help where we need help as a community, because as we know, the church is there to build culture, to build values, to build norms, to make sure that the as ambassadors for Christ, we live as letters that the world will read, and we should live as an example, because we are ambassadors of Christ. Anorarama mandiri akauya kuzoita mabasa abazhinji anotaura kuti aiwa kuuya kwaakaita akainga vakarasika kuti vagodzokera kuimba yaMwari. Nhasi uno toda kutaura nezvenyaya iri nyaya yekunetsekana kwemhuri yakarasikirwa nehama dzavo dzakawanda. Vamwe vakashayikirwa nanaambuya, vamwe vakashayikirwa nanatete, vamwe vakashayikirwa nevazukuru, vamwe vakashayikirwa nevana kunharaunda yeGuruve. Guruve constituency is mourning. Guruve constituency have been troubled. Guruve constituency as a whole may end up needing counseling, because the way they've been living in the past few days is kind of unfound in this modern world, because we last saw this kind of a scenario during the war era. Vanhu kuti vanogona kungorara pasi pehosi zvisinei kuti wauri kurara naye pasi pehosi yanzvadzi yako here, kana kuti ndamai vako here, kana kuti makapfeka here, kana kuti maijambira murwizi mumwe chete, kana kuti maigona kungobviswa hembe motanga kurohwa musina kupfeka zvaitika munguva yehondo. In recent times, would also want to say, may the souls of those who departed during this era yekuurayiwa kwevanhu kuGuruve, mweya yavo ngaizorore murugare. May their souls rest in peace. We want to discuss these issues with Bishop Anyamakanga, touching several issues. So let me take this opportunity to invite him before we depart in this program. As the point of Genesis, I would want to welcome you to this program. Bishop, yeah, thank you so much. You cannot afford to smile because people are looking for you. I know. Magadi. Tinofara Magadi. Tinotenda. Inyasha. Amen. It's all about grace. Tinotenda. Amen. Kune vaishuvira kuti vanogona kupinda mugore nasi havana kunge vachipinda mariri. What is grace when you speak about this bridge that we have crossed from 2025 into 2026? What is this bridge about? Grace, God's unmerited favor. We are simply saying kuti itiri pana vana stro kurukuru. Atina chakakosha chatakaitira Mwari. Chekuti Mwari vaigona kutitarisa. Ubva vati Nyamakanga na Sylvester hangavasari, ningi nanhingi ngavafe. Inyasha ndava kune vakatofa zvokuti tikatanga kuvatarisa vari nani kutidarika, but isusu tikazvitarisa ari pamwe hatina kutombokodzera kunge tiri pano, but idzo nyasha idzodzo ndodzakaita kuti tive pano. Saka kuti nyasha idzi dziri kunangana nemakristu here kana kuti dziri kunangana anyone anorarama pasi pezuva rino, nokuti takapinda tadzine vatsveneka mu-2026, saka nyasha dzinorerekera kusaidi kupi uye dzinoloketa ani? Chekutanga kune chinonzi God's love, agape. It's unconditional love. Kureva kuti Mwari vanotida zvisinei nekuti ndakamugamuchira here kana kuti handina, ende rudo rwacho ruri vast. Ndosaka muri kuona mvura ikanaya hainayi pamba pevanonamata vanotaura nendimi kana pevaprofita. Izvezvi kutonaya nepamba pen'anga patsika mutanda iri kutonaya zvichiratidza rudo. Pamba pemuroyi iri kutonaya zvichingoratidza rudo rwaMwari. Pamba pemhondi inouraya iri kutonaya izvezvi. Vanhu vachitonongedzera kuti kuGuruve iri kutonaya pamba pake iye akauraya, zvinongoratidza rudo rwaMwari. Tikaite sei nerudo rwaMwari? Saka vakapinda, tese takapinda kudayo takaratidzirwa rudo rwaMwari, but murudo rwaMwari wega ndopaunozoita decision yekuti nekuratidzirwa kwandaitwa nyasha dzaMwari ndoita sei nadzo. Amen.
mataura nyaya iri kutenderera mazuva ano kuti vanhu vakapondwa. Statistics official dziri kuti 21 people were murdered, and the suspect is Anymore Zvitsva, and Anymore Zvitsva has since been arrested. He is now in custody and also on a hospital bed. Kuti akazowanikwawo akazopfurwa. Amene kuti vanhu zvavanotaurawo zvekuti uchedemo unofawo nechedemo vanenge vachitaurawo chokwadi here zviri kwere kubadira. Under the new covenant of Christ Jesus. Ndope kuti kandikakurova edama iyi munotondipa rimwe kuti rova zvako hakuna tit for tat. Alright, zvisinei asi ndo zvakaitika izvozvo. Panyaya yatinoda kutaura nezvayo ndeyekuti I don't know, maybe it is only me who has not been searching or walking the streets of social media to find out what has been happening to the body of Christ. But to me, the body of Christ was silent during this era. Kubva pa period yakanzi izvo na Commissioner General tiri kupa mubayiro kune munhu anokwanisa kubata kuloketa kana kutiudza kuti Anymore Zvitsva ari kupi, kana munhu iye atibatsira kudaro zvichiratidza kuti it was now a desperate situation yekuti how can they get hold of this fugitive who has caused so much pain and death in so many families, and it has touched the whole country, whether which color. Asi nyaya iripo ndeyekuti dai tabata munhu asakonzerese rumwe rufu, ndo zvikureva mubayiro uyu kana ndakaunzwisisa kuti timubate asati auraya munhu wechi-2022. Nyaya yataunganira panapa ndeyekuti imimi the body of Christ hamuna kuita come up mukasoti isu takamugamuchira tikapuwa simba, takapuwa prophet, tiri pano, tanzwa nyaya yenyu Commissioner General, nekudaro toenda nepapi nekuti tato ready kuti tuwe tuzoita seno kuti Bible rinogara tunotaura kuti gara wakagadzirira kuti auziye musunenguva waunodaidzwa kuti uya uzodai. Isusu tiri kuti hamuna kuonekwa kuguruve the body of Christ muchinobatsira through the ministry of prophets kuti nongedzera nokuti ma-ID munoabata. ID yangu musingaizive munabata, akandiroya munombata. Kana producer aseka kana chibanda ari kunetsekana usanga ati hande kwa Bishop Nyamakanga tinonzwa kuti pakadaidzwa vanhu apa hapana kuve ne-speed reaction yevanhu vamwari vari popular. Ini tiri kudaro nekuda kuti ndai-interviewa counselor ndinokupa background. Ndaka-interviewa counselor kamu vekuward 19 kwakaurayiwa baba nevana vemunin'ina wavo vanonzi vachimana John Chaora. Saka ndo veconstituency iyoyo vandaitaura nezvavo vakabva vapa appeal kuti taenda kumasvikiro, asi zvataenda kumasvikiro tiri kukumbirisawo futi kuti vechechi vemweya vauyewo kuzotibatsira kuti tiwane mhandu dziri kupedza vanhu munharaunda yeGuruve. Vakabva vamenshena, this is on record, mazita ekuti Prophet Makandiwa vari kupi, Prophet Magaya vari kupi panguva yakadai yekuti dai vanga vauyawo vapindira. This is a word and a call, not only from the Commissioner General, but also from the Councillor in the Trapwood constituency in Guruve, which is Ward 19, and this is Councillor Kamu vakataura mashoko iwayo. Muri kupi? Alright, munomari maita munomari onifamba. Ayo tufamba tesa, tufamba. Chokutanga ndechekuti tine urombo nemhuri dzakarasikirwa nehama dzavo nekuda kwechiitwa chakaitika, uye tinoda kutenda zvekare basa rakaitwa nemakanzela mataura iwaya necommunity kuGuruve, police force yemuno muZimbabwe pamwe chete nemilitary. Pakaitwa basa rakakura, and we need to appreciate that. Tochuya kunyaya yedu isusu yemafundisi kuti sei mafundisi dambudziko ramaita imimi
ndere kuti muri kutsvaga vari popular. Right. Was mataura mukati vari popular vakaita savamakandiwa vakaita savamagaya vakadaidzwa pajekerere over a telephone interview ndizvozvo and havana kuapia. Saka where was the body of Christ? Totarisa or the church totarisa pastors for ED isu hatisisu takasarudza ava vatungamirira vakataurwa nakansela isu takave bridge reinformation nokuti mati dambudziko ramaita imimi ndaida kudzorera ipapo kuti takave vehicle of information chete paappeal dambudziko ravakaita tinotenda ndiroro panaka vakada vanhu vari popular nokuti the church of God or the body of Christ is not in Haran. There in Guruve, there is a body of Christ. They are men of God. They are servants of God. who are resident. So it is not the counselor, protocol and ranking in spiritual order. It is not the counselor who summon Magaya. It is not the counselor who summoned Prophet Makandiwa. Spiritual protocol in the realms of the spirit. In as much the counselor cannot summon the president. Okay. The counselor cannot summon the president. So the counselor cannot summon Prophet Magaya. This is spiritual protocol. Now, Kunema territories. Guruve is a territory. In Guruve, there is a territorial commander in the body of Christ. And not on the Baba Guruve. Mugaya muno maharare muno. Muno torina not on the Baba be maharare. Mukaenda kwekwe. Mukaenda blawari. Uketobile blawari kumatebele nenji. Pane zemweya. Unonzi wona ibaba ningi. Kureva kuti varimo is as far as spiritual protocol is concerned, they are territorial commanders of that territory. So even Guruve, both the church is not in Harare. The church is everywhere. So mem Guruve, vakaita basaripi. Why are you running to summon Prophet Makandiwa? Yet there is a father figure. Where's Guruve? So you are now saying the counselor should have approached the spiritual father in Guruve if the task is too big for him. Exactly. He would then invite other prophets from other territories. Exactly. Vamade vakatotanga neve mguruve mapanzvisa mwana wenyini makatanga kuinvita vanhu vekunzi vasingazive, you get offended. Vamakandiwa vamagaya inini handigoni kuswedita zvinhu zvemuguruve ndisina kutoziva the spiritual father or the father figure in that proximity. Bishop, I would want you to disagree. It's okay. There's a ministry of soul winning, whereby if you travel to Guruve and you are in your own car, you give someone a lift. It's about to rain maybe, and then you see them, they're carrying a child, you give them a lift into your car. Would you stop preaching the word of God to them for them to receive Christ and ask them, if you received Jesus Christ, are you going to stop preaching the good news because they are also soul winners in the territory of Guru? That's a very good question. I win souls. Yes. I win souls. But we are trying, we want to bring out an idea. This is a national crisis. You can do that. But each match chinu chakavurwa maziso. And iyo church iri muguruve iri kumboita basa rei. Zayoja iri muguruve iri kuita tisatataura zveharare. Zayoja iri muguruve. Mufundisi ari muguruve. We Zayoja, we AFM, we Methodist, we United Methodist. What are they doing? Joan Masowe, we Chishani, ZCC. What are they doing in Guruve?
these are the first people vanofana okay muchurch kune ma organization ekuti chanyosoti crisis. We summon Zimbabwe Council of Churches. You understand? Yeah. We summon Evangelical Fellowship of Zimbabwe. We summon Zimbabwe Network of Churches. You understand? It is a national crisis. But as long the church iri Guruve, iri Harare, maitikira chino, isiri awake. Are you not talking of the pattern of this world, Bishop, whereby we have to use protocols, but people are dying, while we are engulfed in the patterns of this world of having to follow the protocols, but people are dying until yes, that's where the silence is. Until we are summoned, that's when we will come. That's but people are dying. Just someone and looked out of who is summoning? Because ngona church emguru yakundi summona ini. It means basa ratorowa ne church. Vakasvika pavagumira. Grace dzinosiyana munhu wamai. Takapiwa nyasha dzakasiyana. Grace dzinotosiyana. All right, we didn't have the opportunity to go further or to go deeper with the counselor who made this request. All right. Maybe all those things they had been done. Because as leaders, they were meeting regularly, including church leaders and then political leaders. All together, they would come to them as sabuku, my chief, sangana, we cannot outrightly say nothing was done. Level maturity, we cannot say nothing has been done. But should the body of Christ wait to be summoned instead of them saying, because of the powers invested in me, I can still call the council in Guruve and the church in Guruve and say, I have heard through the newspapers. Is it okay for me to? My point. Okay. Pandataura ndekuti ndachida kubatsira hama dzakadaidza too prominent. Okay. Admon. Figures in the Christ. But before calling out to them, within your vicinity, within your territory, they are faith figures. Right. Varimo. Right. But I'll also come back again and say they have done that because he is also involved in the decision-making body the constituents of Guruve. It also means the calling out. They are now desperate because vatoita misangano imomo tasvika panhamba ye21 kubva pa1 and saka zvokuti zvakatoitwa asi munhu aisa call kunze uko nekuda kwokuti vakatozviita muGuruve imomo. They can't be that stupid not to consult the church leaders or the masvikiros of that area. It has been done. So why then do the body of Christ wait for a call? That question why the body of Christ waited for a call. Of course, Muguruve imo was Guruve the body of Christ. Sakana vari zvakatoita as a body of Christ within Guruve. It is body of Christ. Are you saying these boundaries of the body of Christ and their constituency? Vamakaya vaifanira kunge vari panzvimbo, vamakandiwa vaifanira kunge vatori panzvimbo. Ndizvozvo but tinotenda call handiti yaitwa pane call yeprice tag yaitwa naCommissioner General vepolice vaita ava munhu atori resident in Harare, where also this body of Christ and their hierarchy are resident in Harare. Vainzwawo kuti muchienda kunoti ndanzwa nyaya yenyu sei ndiri kuda kuya ipapo, ndanzwa nyaya yenyu Commissioner General, asi isusu tiri kufungidzira kuti mukatitendera kuti tinopinda muGuruve tokubatsirai vepolice, not the body of Christ or the church all the churches in Guruve, but this hierarchy yehurumende yapa mukana kumunhu wese. Haina kuti to the people of Guruve you get a prize. The things of the spirit
are spiritually discerned, and a carnal man cannot comprehend it. Isusu atingagone kurambira body of Christ kuti haina kuparticipate. Dava participation kuda yakatarisiwa nenyika. Mbavanzo ndiye kuva on the ground. Whereas the spiritual matters, sometimes you don't need to be on the ground, you need to be in the closet. Pamwe zvichitoda inotori mhinduro yeprayer yakatorohwa navamakandiwo, yeprayer yakatorohwa naprofetes Matimbiro, yeprayer yakatorohwa naNyamakanda, yeprayer yakatorohwa navamagaya, yeprayer yakatorohwa naKudakwashe Jose. In the closet, ndobva yazoburitsa results on Saturday. Then it's manifested. Yes. Okay. Because the things of the spirit sometimes ajide camera. The things of the spirit sometimes I told you kuti still pa makamera bana tiva tatoni kwandiri richona mata kuti ngabatwe mkoma nokuponda vanhu. Anozi anymore ngati mutaure. Anymore ngabatwe. But vanhu ma prayer warriors, ma intercessors, vari in their closets. Things will happen. Okay, I'll give you a very good example. Scripture. The Bible says Peter akabatwa na Herod akaiswa mchere nezuro kwanga kwaura wa James, and Herod chakaita kuti abate Peter ndeyekuti vaJudha vakange vafara kuti Herod aburwa musoro. But the church in Jerusalem was earnestly praying for Peter. Haina kuenda kujere. It was not haina kuenda kwa Herod. The church was in the closet praying for their Peter, and the result they would Peter akabuda mjere, and Peter abuda mjere akaenda kwa inamato. You understand? Okay. What is important is the result after prayer. So we cannot condemn the body of Christ kuti vaka seva sakubudikira nekuti zvimwe zvichida vamakandiwa was fasting but could not come to the public to say I am praying kuti anymore abatwe, because these are things of the spirit. And tikaita todaro zvokuenda pajekerere Kristu anoti kudi amusisina mugove wenyu kubva kwandiri. Mugove wenyu uri kune vanhu vakuonai vakuroverai maoko kuti makapenga munonamata munotsanya ndo vane mugove wenyu. So we cannot condemn the body of Christ kuti why vaitovapo. Defense. We are walking in the avenue of the scriptures. Chauraya Chief and Church that I was going to come there. Could you point the mataura? The change, even the church today is irrelevant. You understand? When the Bible says the church is the salt of the earth, we are the panacea of the world's problems. Where is the church when people are killing each other? Where is the church when we have divorces on increase? Where is the church when drug abuse and substance is on increase? It simply means the church is silent. The church is dead. Because when a church comes in a certain place, where there is crime, it has to go down. Because it's the salt of the earth. Because it's the salt of the earth. So at this school, yes. When things are happening, the church is not there. The church was not there. We were not there. And nobody was even talking about it. Nobody ever proposed it. And they didn't cross off. Okay. Yeah, nobody proposed that. Why? Because people were busy with their businesses in church. Okay. Yeah. Zvirukunzi nenyaya yekuti mawanza nyaya yekufunga gospel ro prosperity ndo chete shoko rasara rerudo nebasa raMwari chairo hanzi hakusisina. You see, nekuti maakuti mimi munonamatira armband kuti ive security yangu ini asi muchifamba nemapodcast. Yeah, those issues, those issues, normally. Yeah. Because the church has been turned into a business empire, where people wake up in the morning, is bishop, is prophet, is blah blah blah. They are ordained. You understand what I'm saying? Only kutiva. I say evangeli recruit. You understand? People would even don't mind kutoenda ku Guruve
Babanzisa netsoka kana vasina kunoti no, we are going to stand for the gospel, we are going to stand for our Lord Jesus Christ, we are going to put the light in darkness. It's about money. It's about money. It's a program for another day about money. Is the spirit also silent to those who have the gift of prophets in Zimbabwe? Because pane kakutsanangura kanoti izvi zvimwe zvinhu hazvifanire kuitika zvisina kumboonekwa, because we have spiritual spectacles. Imimi, as a researcher, as a bishop, do you know or remember a prophecy that came from somewhere in Zimbabwe, from an ordained man of God? I thought we are going to have a catastrophe in Guruve. Let us pray. Do we still have prophets in Zimbabwe? Prophets in Zimbabwe are there. But a lot of prophets have sold the gift for a gain. Okay. Nekazayekupesira vanhu vachatadza kunzwa evangeli, sound doctrine, but vachazvitsvagira vadzidzisi navaprofita vanoprofita zvinonyevenudza nzeve dzavo. Right now, if you prophesy chaizvo vozoprofita munhu waMwari, hakusi kukuudzai zita renyu, mapanzvisa, hakusi kutaura ID number. That's the least that a prophet can do. Ndobva kwamurehwa wakaroiwa. That's the least that a prophet can do. But handizive izvozvo zvogona kuitwa nemunhu wese asiri muprofita, because izvozvo zvekunzi ID number achichi is not prophecy. Pamwe gona ngetori a gift. Okay. It's in ministry, but there is a difference between ministry and gift. It's another topic for another day. Yes. You understand? Yes. Saka vanhu vakuzvitsvagira vanhu vanotaura zvavanoda kuita zvavanoda kunzwa. Ini handiri kukunyepera. Kune zviprofita zvatakanzwa kudhara navasharukwa zvekuti right now you can trace kuti hazviswa ichakataurwa nababa agore rakati apa zvisa. But today handidi kukunyepera muna Mwari. The prophetic, actually the prophetic mantle has shifted. You understand? It has shifted. We are no longer in the prophetic season. It's only people, they're still holding on the prophetic title, but the mantle has shifted. But we hear Rebecca, I'm number one. Because this is what you want to hear. I am this is what people want to hear. It keeps people unto you. If I don't prophesy, I don't have people. Okay, now I'm coming to another issue in the same topic here. Okay. Silent. We also want to leave an opportunity to those who are in the comment section, yes, to give us their ideas, whether they are prophets, whether they are followers of Christ. They have no title, but vangotaura mu comment section zvavari kunzwa tichitaura panapa. Then takuda kuya panyaya yekuti all right, pazoita mukana wekuti vamwewo vaita chikumbiro kuna Prophet, for an example, Kudakwashe Jose, ndeve kuno kuHarare, is resident here, but vane followers avo are all over. Like anybody else, you can still have a follower who is in America, asiwo zvako uri muno. Vakazoenda futi kuGuruve. Okay. On the day rabatwa Anymore Zvitsva, vakaita minamato muzuva iroro. Vaita munamato muzuva iroro makuseni acho. Vapinda muGuruve. Vanotanga vachitaurawo zvekare kuti ndanga ndichidaidzwa nevanhu vachiti ko hamusi kuzvinzwawo here, hamusi kuzvinzwawo zvikuita sei kuita madii mamboita sei mambouya kuno. Havanotaurawo ndiani akandidaidza, asi vakati phone calls anga awanda, ndobva vauya ndobva vaita madeclarations avo. Pane zvinhu 2 inini zvandakabata. Chekutanga ndechekuti vakati mweya uri kushandisa Anymore, we declare kuti ngaumusiye kubva zvino tichienda kumberi. Kubva pano patiri kunamata havana kukondema chandakabata ipapa, havana kukondema Anymore, but vakakondema mweya uri panani Anymore kuti ngaumusiye. Tobva ipapo ndokubva vazoti kubva panapa zvichienda in few weeks
anenge abatwa ndizvo andika in few weeks anenge abatwa asi chiri kuzoona manje ndichokuona kuti akazobatwa same day masikati acho. My first question is prophecy yakapotsa here pakuti few weeks yobva abatwa same day. Okay. Zvakanzi in few weeks. All right. Meaning that I see wiki iroro. In the prophetic realm, sometimes unogona kuprofita, not the actual date, but it's really within the proximity, approximate. Kozoita ndataura the other side. The other side ndeyekuti paprofitwa in the now. Ndizvozvo. Matanzi vakati in in the next few weeks. Ndizvozvo. Kureva kuti pavari kuti in the next few weeks chiri chiprofita. Ndizvozvo. Week ravataura iri re-exempted. Okay. So anything that is going to happen within the week rataurwa chiprofita is exempted. Then we begin to count week rinotevera nemamwe anotevera kuti ndo pachazadziswa chiprofita. I'll hold you on the viewers for the benefit of those who did not watch this video from Prophet Kudakwashe Jose. We are giving an opportunity to listen to it so that we also walk together where he was in Guruve and made these declarations. At first he made this declaration when he was with other members. Then at the end of it, we also see him the same day when he was on his own declaring that achabatwa in the next few weeks. Asaka bazobatwa same day iroro. Turatumuzwa video ivatere. Thank you. All right. Notenda Mwari. So timunzvimbo ino yeGuruve at a place in Guruve taya kuzonamata nekuti vanhu ndaona muchitifonera vanga muchisama messages kuti munhu waMwari uyaiwo muzonamate muGuruve. So tiri munzvimbo ino yeGuruve nemasabhuku nevamwewo veutungamiriri, kwete vose, vamwe vavo veutungamiriri vari pano, mavillage heads nevakasiyana siyana. Tinoda kutenda zvakanyanyisa. Chinyango chatawira munzvimbo ino is because of your cause, because of your request. You said munhu waMwari uyai munamate munzvimbo ino yeGuruve. Tiri kuziva zviri kuitika munzvimbo ino yeGuruve. So tauya kuzonamata nezita raJesu. We know God is faithful. Tiri kudeclare protection pavagari vemuno muGuruve nezita neropa raJesu. We know Zimbabwe is a peaceful country. Zimbabwe is a peaceful nation. Hakuna zvakadai so zvinomboitika muZimbabwe. So whatsoever zviri kuitika muno muGuruve nezita raJesu, tinodeclare ruoko rwaMwari munzvimbo ino yeGuruve nezita raJesu. Protection in this place in the name of Jesus. Tisenze maoko edu. Tinonamatira protection, tinonamatira kuchengetedzwa, tinonamatira kuvhumbamirwa nezita neropa raJesu. Tinotaura covering nezita neropa raJesu in the name of Jesus Christ. Tiri kudeclare Anymore Zvitsva. Yes. Anymore Zvitsva, every spirit that is using you to take lives in Guruve, to not declare nezita raJesu. We speak the fire of the Holy Ghost in the name of Jesus Christ. Anymore Zvitsva, whatever spirit iri kukushandisa kutora upenyu muno munzvimbo yeGuruve nezita raJesu, it is coming to an end in the name of Jesus Christ. To not declare protection in the name of Jesus. And we declare in the name of Jesus, in few weeks, Anymore Zvitsva uri kubatwa nezita raJesu. Not declare nezita raJesu. In few weeks, Anymore Zvitsva, wherever kwauri uri kubatwa nezita raJesu. In the name of Jesus, Father, I pray for everyone in Guruve. I pray for protection in the name of Jesus. I pray for covering for everyone in Guruve in the name of Jesus Christ.
ngavachengetedzwe, vana vana baba vana mai ngavachengetedzwe nezita neropa raJesu. As we are standing here in Guruve, we declare in the name of Jesus the protection of God, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Anymore Zvitsva, the lives you have been taking here in Guruve, it has come to an end. Whatever you are doing in this place, it is over. In Jesus' mighty name. We declare in Jesus' mighty name. We declare in Jesus' mighty name. Everyone in Guruve, we speak covering, we speak protection. Shengetedzwa ine zita ra Jesu. Shengetedzwa ine zita ra Jesu. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you so much, our counselor. Thank you so much, my chairman. Thank you so much, my sub-book. Thank you so much, everyone. Yes, thank you so much for watching and listening to this video. We are speaking about this video at the moment with Bishop Nyamakanga, where we are trying to find whether he was spot on or he missed the target. Okay. So Ndruguti, atigone tofana ngonjera, but atigone kuzoti was in error or he was spot on. Atigone kuda. But however, mungada kutarisa this was not prophecy. There's a difference between declaration and prophecy. Declaring is speaking words of faith. Okay. Abanzu chiprofita kutotaura zvichaitika. Chiprofita zvafana kuti watoudzwa naMwari kuti ningachafa musi wakati nenguva dzakati zvobuda zviri saizvozvo. Apa chiprofita hachisi chako, you don't create, hauchitsvaki, because you are the mouthpiece of God. God is putting things in you, iwe ungoshanda chete. But the declaration man, ndikutaura zvinhu zvandiri kuda inini by faith, zvandinazvo in my spirit by faith. So this declaration probably it's a declaration. It's a declaration. I declare but in the name of Jesus. I prophesy. But I declare. According to his level of faith. But if I declare in the next 3 weeks, in the next few weeks, achabato. So don't go na kuti susu kuda Mwari kakune spirit of acceleration. Right. Social media. Kuti Mwari vaka anonzi chiko Isaiah anonzi kudi. Ena unoprofita Hezekiah kuti uchafa iwewe. Ndizvo ngatorongedza property yake ndava kurufiwa. But hanzi Isaiah chimobuda muchivanzi. Hezekiah anotendokera kumadziro. Mwari vakadzora vakawedzera makore. So we cannot limit God when it comes to these spiritual things. In 2 days time, and God does it in 1 hour's time, according to my faith. But this is not prophecy, this is a declaration. If it was a prophecy, I would say the man of God missed it. Because a prophecy you don't miss, it is coming from God. If God says you are going to die today, is today. If God says I'm going to do this tomorrow, he's going to do it. God does not miss. But this is a declaration. Because I prophesy, because I declare, that is speaking words of faith according to his own faith. That is believing with Anymore Zvitsva within few weeks. But God does it. So this is an instant miracle. I don't know how you want to. I'm asking you, because we are learning the pattern and behavior of the body of Christ. Because tichiprofita, kana kuti iwo dai vakati nhasi chaichai, do not declare. Abanzwisa, ndoda kutaza masaidzisi, ndinobata masaidzisi. Tinogona kuti vakapota. Abanzwisa. Vakaita sefuti vakapotsa. Was this declaration in 3 weeks time yabva yaitika izvezvi. Abanzwisa. Zvino kuti Mwari pane zvaunoda kutidzidzisa zvakawanda pavanhu vaMwari. Taurai nesu. Because it's not about you. I want to prove to you, it's not about you.
It's about me. So what you are in 3 weeks' time is not going to happen. I'm going to prove to you that I am God. It's going to happen now. Okay. Saka pane nzira dzinoshandiswa naMwari zvakavanzika zvatinogona kuita tiri behind our own doors apanzvisa nezvatinogona kuita nevanhu vamwe tichivanyepera. But there is a time munhu waMwari yekuti it's just a time when God rises against you and expose you. Saka zvinogona kuti tai declaration data ndokutaura masaidzi ese mupanzwisa. Saka zvinogona kuti Mwari wada kutoexpose taiyozvo handizvo zvari kuita izvo. Asi dai vazobatwa next week kana dai vabatwa Monday yamangwana taiti Mwari wazviita munhu waMwari wakapenga. Alright. Apa ngatisire pekuti Mwari vazviratidza. Amene muri mucomment section kuti munotiwo kuti nezvekutaura Bishop Nyamakanga munotiwo kuti nezvakaitwa na Prophet Kudakwashe Jose. Tinoda kudzokera futi pana Prophet Kudakwashe Jose because zvinhu zvakaitika same day rakabva azobatwa. Mataura kuti panogona kunge togona kuti akamisa target kana kuti togona kuti Mwari baba tinoda kuzviratidza iwe kuti iwe ma few weeks asi kutenda kwako ndakunzwa panda kukuradza kuti ndogona kuita chi. Atingati here munamato wavo wekutanga wekuti mweya uri pana Anymore Zvitsva ngaumusiye ukabva wamusiya. Sei ndiri kubvunza mubvunzo uyu Bishop? Mazuva ese kubva Anymore paakatanga kuve rebel murderer handitika akanga asingafambe masikati aifamba usiku kazhinji kacho. Tingati here mweya uyu wakabva paari unoti une mhosva kuvana ava akatanga kufamba achienda kumba kwavachibva azoonekwa. I agree with you. Let me try to ndakutanya spiritual protocol. Apanzvisa kwandatanga wewe there is spiritual protocol. Andikubona kuti muguru mumwe remini mafundisi. But as far as mweya uri pana Prophet Kudakwashe pana Anymore Zvitsva mweya uri pavari wakanga uri a high ranking spirit. Yes. Pane mafundisi vakanga vari muguta. Then a man of God who outranks that spirit comes and declare kuti mweya uri pana Anymore Zvitsva ngaumuregedzi kubva nhasi achibva abatwa ndotozokera kuna Legion. Toenda kuna pawakamona Kristu, was Christ a high ranking being in the earth realm who outranked Legion, and this spirit has to submit. So the spirit wakanga pana Anymore Zvitsva, you understand, was outranked by the man of God, and the man of God had the power to speak a word against the spirit. Mweya ndobva waenda chichakaitika akasora achibatwa. You can pray uri muno muHarare but tinamatira situation or crisis iri kuGuruve. Ivo pavakanamata handiti kana tiri muchechi mukauya kualtar call handiti unototi kana kuti waroko pamusoro kana kuti woti you demon you cast out the demon come out in the name of Jesus. Handiti ava vakaita izvozvo iye asipo vasingatione kuti kana vaimuona spiritual realm vaimuonawo zvavava nakutitaurawo nokuti zviripo zvimwe zvinhu zvamunovanzawo kwatiri isusu vachine mukaka pamuno muchiKristu. Asi vakamaneja kutaurira mweya iwoyo uri paari asi iye asiri pavari asi tiri kuti zvakaitika. It's very possible. Wakamusiya because havasi kudhila ne-physical entity. Vari kudhiliwa ne-spirit, spiritual. Saka kana pavari kudeclare iwo havasi kudeclare vari in his form. Ndizvozvo. He's a spirit being. Okay. Dealing with the spiritual issues. So the spirit is not limited. It is the physical being that is limited. That's why you have to travel. But your spirit right now, you can pray for somebody in Dubai. And I to manifest over the phone. Because it is the spirit. You can pray for somebody, I'll go America, I'll go Guruve, I'll go Gokwe.
You understand? Munhu iye akatomanifesta akatoti gumbo rangu rapora. Saka kutaura kwakaita muprofita, he outranked the demon that was on Anymore. He outranked. Is about spiritual protocol. It's a challenge. They have to raise their bar as far as praying and interceding is concerned. Right. Saka tiri kuti isusu kunonoka kwemhinduro dzedu, is it because of the ranks or isusu tisu tisingagone kunamata nekuziva chinhu chekurayira panguva iyoyo, nekuti apa isusu takanga tichitsvaga Anymore, asi mufundisi wayo vachiti iwe mweya uri kushandisana Anymore buda maari. Isu totadza kunamata kuti pamwe dai takaita prayer iyoyo kuti mweya uri pana Anymore musiye nasi musiye izvozvo musiye. Pamwe ngadai aine few cases dzemedha dzakaita sedzakaita vamwe pamwe ngadai tichinawo pakati shoko raMwari rinoti chii? If you want to plunder a strong man's property, chekutanga akusi kundobata masofa ungada kuuya pamba panapa. Chekutanga tichekusunga nyama kanga mbera dzekondo. Okay, mukandisunga inini wakwanisa kuita zvamunoda pamba panapa, but as long ndiripo inini hamuna chamogona kuita. Saka chekutanga ndechekuti you need to understand mweya wamuri kudhila nawo, the strong man in the city, the strong man in this man's life. Then if you know the strong man, you are able kumusunga nekudzinga mweya. That's point number 1. Point number 2, ndeyekuti the Bible says we pray and we receive not. Why? Because we pray amiss. So there are many dynamics in prayer. It's not only one thing. Sometimes we pray when we are living in sin. All right. You understand? No matter how my voice, how powerful, how you dress, as long you are living in sin, you cannot command the demons, you cannot cast out the demons. No matter you are ordained as a bishop, archbishop, or reverend, whatever, those are titles, and the devil is not afraid of titles. Okay. So as long we are living in sin, we cannot command the devils, because we are part and we are in the same team with the devils. So sometimes talk about Mwari unonoka kutipindura, Mwari havanonoke, Mwari havakurumidzi, asi Mwari vanoita. Makamzvisa. Saka chinoita kuti minyengetero tanamata ita dzakupindurwa. Sometimes we are not living a good life. A right life. A right life. Sometimes we are bitter with people. We are bitter. You struggle, you are praying, you are doing all those things, and things are not working. But inside of you, you are living in sin. You are bitter. You are bitter. And God cannot answer your prayers. Not because but it's not the bitterness, the hatred, the sin. Saka sin no ino blocker. Iwe uri right. Those are what figures. Okay. But abagoni kukubvisira bitterness. It's a decision that you have to make yourself. Because no ndakatadzirwa naningi. I have to release it. Kristu anoti wakuenda kunonamata. Woyeuka uri munzira. Ndakatadzira nanyama kanga. Zokera, so enda unosiya chipo chako paorder. Wodzokera kuna nyama kana mogara pasi motaurana pozodzoka. As long that step is not kuitwa, we are wasting time. I can assure you, we are wasting time. Right, we are wasting time. Kana step here is not kuitwa. Musazoti Mwari haasi kutikomborera, Mwari haasi kunzwa minamato yedu. Iyo ozoti akusulewa kuti handikunzwa. Asi kuti zvamakabata. Munozwa vhesi kuna Isaya. Notanzi ruoko rwaJehovha haruna kudupukiswa kuti rudzikinure. Kunyangwe nzeve dzake hadzina mafunzi kuti dzitadze kunzwa, asi zvivi zvenyu ndozvakatiparadza sana Mwari. Saka there are a lot of things, the prayer dynamics, zvinoita kuti Mwari vatadze kutipindura. Kwete kuti nokuti havagoni, but pane zvinhu zvinobloka kuti vatadze kutiitira. Chimwe chekupedzisira
chekuti unonamatira kuti Mwari vakuitire zvinhu for selfish gain, kuti uonererwe, udadire vamwe, and God can stop that. Okay. So there are a lot of things zvinotidzivisa kunangotaura zvandinofungira parizvo zviri padhuze zvogona kutidzivisa. Right. The topic of today was centered on silence of the body of Christ. Going forward, when we have a national crisis like these ones, or some of them that we have, we still have my disappearances. We also have my unresolved issues. Just to highlight one, tina issue yatapiwa makore akashaya avanhu vakataura zvavakataura nezvenyaya yemusoro wake unzi hausi kuonekwa, hausi kuita sei. How can the body of Christ help us through emergency lines for us to have instant miracles and help in a lovely country that is called Zimbabwe? Yeah, instant miracles. Instant miracles. Because sometimes miracle instant. Sometimes God does not answer us in that way. Okay. Because He's God. He does not answer us in that way. The church, the body of Christ, must be active. You understand? When the president, when councillor, the MP, the governor, vakataura nyaya dzinoda attention, actually it is the church ingade iri pamberi ichotsvaga kuti Anymore uri papi, ingade iri church. Andimapamuzvisa. Saka church inofanira kuva active. But the church is prayer band. Exactly. This is what we're talking about. And I'm part of that failure. I'm not saying I'm also part of that failure. You understand? We must rise. We must bring the light of Christ that everyone might see. But the church right now is busy with their building. We are busy building our own projects, our own empires in the name of serving Christ. You're not serving Christ. We serve Christ when we serve our communities. Yes, that's the church. As long the church is not serving its community, it's not the church. It's not the church. Okay. Yeah. So the church is not going to yeah. To us the believers, we've been speaking so much about the leaders in the church, the prophets, the bishops, the what. To us the believers and the unbelievers, what is your message as we conclude this program in order to live a Christ-like life? You mean okay. What role should we play in these scenarios that we are experiencing in the world, where we have disasters, we have these calamities? Let us serve Christ. Don't sit in a church where you don't fellowship, where you don't improve your communities. A church, it's a family, it's a community. Not a community for faith impact generation, a community. You understand what I'm saying? So a church, my believers, ngava telere a man of God, a woman of God, and you can know that through the word of God. Shokora ngariti batsire ku understand and ku discern kuti munhu wa Mwari wandakaga ari kundishumira, vanhu va Mwari vari kundishumira, vanhu va Mwari here oro vanhu because vanhu va Mwari zvavanoita pakaita crisis vanorara panhamo, vamazoona varari panhamo kukafiwa vanouya paburial, auya paburial vada kuenda kwaitego. That's not a man of God. That's not a man of God. Iye akanga ari Mwari, but haana kutora umwari sechinhu chaibatika, akazvininipisa kusvika parufuro rwemuchinjikwa. Yet he was God. Saka izvozvo ndozvinoimpacta macommunities. Saka iwewe semukristu namata Mwari. Then the leaders, kuvatungamiri ngatite basa raMwari, ngatisanyengera. There's a lot of pretense. A lot. It's about taking money.
It's about my leaders ngatiregei kushumira vhangeri kuti tiwane mari. In as much mari tichida, iye wakatidana muushumiri is our great provider. Kana tikamira muzvokwadi tikaparidza vhangeri raakatidanira, he is faithful to provide us with all things that we need in this life and in the life to come. He is faithful to provide us with all things in the now and in the life to come. We have been having a discussion with Bishop Nyamakanga in connection with the situation that we found ourselves in Guruve. It was a sad situation and it remains a sad situation because a lot of families lost their lives through one man or many people in Guruve. We are still yet to go over the issue because atisi kuziva kuti Anymore aizvita ari ega here sekuti iye zvinezvi ataura kuti ndakauraya vanhu 5 chete mafamily members ake. Saka zviri kureva kuti kana ari kutaura chokwadi asinganyepe akagarwa nemweya wokunyepa zvokureva kuti kune vamwe vanhu vachiri kuita mabasa iwayo. Nokudaro vanhu vari kuGuruve ngatirambei takachenjera, takatarisa, takavhura maziso kuti hakuna vamwezve vari kuuya here vaine mapattern and behaviors ezvakanga zvichiitika mazuva ese aya zvekupindira shirikadzi nekuuraya vana nekubata vana vanasikana chibharo. Zvese izvozvo zvichiri kuda Mwari kuti apindire kuti tive ne a good clearance yekuti now Guruve is a safe place to live in. Haisiri nzvimbo yekufamba uchityira. Izvo zvikoro zvakuvhurwa, vabereki vakabatira maoko, vakabatira hana maoko kuti vana vanoenda sei kuchikoro munzvimbo yakadai iri kubatwa chibhara vana vane makore ari pasi kana kuti pe 15 years vatati vasvika panguva yekuti vaite bonde. Uyewo kuurayiwa kwakaitwa vana vasina chavakatadza, vamwe 6 months, vamwe 1 year 6 months. Chokwadi unoona kuti mweya wakaipa ari pabasa. Kune vavo vakadanwa naMwari kuti vatungamirire machechi, bishop vataura kuti ngativei pabasa. Ngativei pabasa. Tikatanga kutsvaga Mwari muridzi webasa neso basa redu rinoendeka zvatinoda zvinozenge zvichiwanikwa. Varamba nyaya yekuti timirire nyaya yekungotaura zveprosperity papulpit, asi kuti ngatigarei panzvimbo tigove maservants of Christ. Kwete kuti isusu tiraramewo tichingozviti aiwa isusu tisu takapenga, aiwa isusu tiri number 1. Number 1 wacho hanzi ngauonekwe mucommunity nekuseva community. Yes. Bishop, Yes. we want to take this opportunity to thank you and agreeing to have a conversation with us on Chibanda Media. We will look forward to come back and trouble you again. Amen. Concerning your office. Viewers, continue to subscribe and like this page. We want to go over 1 million followers and subscribers so that vamwana vazorasikirwa nema programs akafana na iwayo kana vari part of the Chibanda Media family as followers. Thank you so much.